makadi muri Zimbabwe. Pakaipa muri Zimbabwe nyaya yefesi yachamisa yazonetsa manje, nyaya yefesi yachamisa yazokora moto, nokuti ukaona makomishini akaita sana Zec okoniwa kuresolve problem inenge yareziwa nepolitical party yaraudza kuti there is something behind. Pakaipa muri Zimbabwe nyaya yefesi yachamisa yanetsa, nokuti kana uona vana Zec vokoniwa voramba kuti mamwe mapolitical parties asashandisa fesi yachamisa. Ndokunotongoona wega kutongoti CHAMISA ndiye member, CHAMISA ndiye akabata politics dzemuZimbabwe, kuti politics muZimbabwe kuti CHAMISA ndiye ane vanhu, ndiye akabata vanhu vese. Saka kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS panopa tokupe maupdates elatest news, nhau dzanetsa, nhau dziri kupisa nyika yedu yeZimbabwe. Saka nati first time yako kuona mavhidhiyo edu ndokukurudzira kuti umbva watongosubscribe pachannel inoyi, unobaya bell icon pamwechete nekulike. Kana ugara ukasubscribe chechangusara kungolike chete pamwechete nekubaya bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese izvi mahara. Saka muzara nhasi nyaya yakamira kudai. So mumazuva akapfuura ndinovimba mavhidhiyo edu amaiona mainzwa kuti ana Chabangu vane ZANU-PF vashandisa fesi yaNelson Chamisa pamapolitical parties avo. Izvo zvakazoita kuti vazonoudza Zec kuti aiwa tinoda kuti vanhu vana Chabangu vari kushandisa fesi yaChamisa. Saka tiri kuona kuti muzuva ranhasi Zec yaudza kuti ibvise udza vana Chabangu vari kushandisa fesi yake, ivo vakuramba. Saka zviri kunzi Zec Commission has rejected opposition leader Nelson Chamisa plea to withdraw nomination papers associated with candidates endorsement by sengezo Chabangu CCC faction. Chamisa, the president of CCC, had formally communicated to Zec asserting that Chabangu's candidates were inappropriately using his image as party symbol. Despite Chamisa's request, Zec's chief elections officer Utloile Silaigwana asserted the commission's independence and rebuffed any interference from the CCC leader. She emphasized that political parties should address their internal conflicts internally rather than involving the electoral commission in such matters. Saka muri yeZimbabwe zvatongova pachena izvi, pakaipa zvatongova pachena kuti apa Zec iri ngozama kuda kungowanda ichitiza nyaya. Vari kuona kuti havari kutadza kubvisa fesi yaChamisa inoti ndoine vanhu. Saka chimbotipai mafungiro enyu kuti munoti kudii, noti vangofunga kwavanga vachiti Zec ndo responsible kane mapolitical parties, ndo inotoziva, ndo inokwanisa kutomamaneja, ndo inokwanisa kana kutomisa political party kana ikaviolata matems. Asiwo vanovaudza kuti aiwa mukaita maproblems enyu munomaresolve ikwenyu ikoko, hamuudzi Zec kuti uye izokuresolvera maproblems enyu. Saka pakaipa muri yeZimbabwe. Saka chimbotipai muono wenyu kuti muri kuona kuti kudii, mune mufungo upi pamusoro penyaya iyi yekuti Zec apa yatenderera yatiza nyaya yekuti vana Chabangu varege kushandisa fesi yaChamisa as a symbol. Saka pakaipa muri yeZimbabwe. Saka ndinokukurudzirai kuti pinde mucomment section mutipe view yenyu nekufunga kwenyu. Kana ungasati wasubscribe ubva wasubscribe pamwechete nekulike nekushare. Saka tosangana pane vhidhiyo redu rinotevera. Muramba muchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe. Muva nezuva rakanaka.